kuchingamidzai pano paSly Media TV. Zita rangu ndinoitwa Pelagia Mupurwa kana kuti Sokostina. Nhasi tasvikawo mudare rasekuru Bunza Mukombe. Kana uchigara uchiona paSly Media unovaziva sekuru Bunza Mukombe. Ndivo vaya vekubata varoi vatatu gore riye. Ndivo vaya vasina muroi anosvika pano agodzokera akadaro. Vamwe uroi hwacho vakasvika muno mudare masekuru Bunza Mukombe kuti anga asingazivi. Saka nhasi regai tinzwe kuti nhasi sekuru mudare ravo munei chichingadai chichiitika mudare rasekuru Bunza Mukombe. Regai tipinde mudare ravo tinzwe zvizivi. Kuchipeza yopo mtima wako jivimba ndiwepo mfiti wa bwino na ntele kukata nyabe yakazvimba kana twakatsamwa pane vamwe zviradhiyo nemweya horoya nditi imva mtima wako yopo kutawa so uchiti ndafika mudachiti cha hospitali tiwa ntandize matenda yanga nkhani zanga ine ndichita dinamai hanzo nofana kuti kana wasvika panapa fana kunziziva kuti matambudziko yako yapera moyo wako uchifara ndizvonaiya chibamverereni ata sumuka mudhara wakagara pasi imjani msoto ndachita atiwi ndinkonza manako kana uri pane vamwe haumiri kumberi handiti chibamveretalo sumuka toni bwera pamene uya kuno nawarwara sidachoka uponi ukona mzukuru uyu wabva kupi yabva kuringa kushangwa kuponi kushangwa kupi village 2 fibiyabwe uponi uyu muzukuru wanga ndinadambudziko naye vati munhu akauya panapa akapotsafira panapa mazinzawo denge vasipeche pamene isisiri mtumba ndida kuti akutaurirei kuti paakapinda mugirazi mangu akatopotsafira panapa zvekuti taifana kunge riri guva ndizvonai khamba mukambala kana toto ndiwepo hauna potsafira panapa here ndakapoza ndapa chibamverero achita atindu nkoze manachi unoziva here kuti zvinhu zvako zvaida kukuurayira panapa ndazandoziya ndimuzveyakaonase nangaro ada ndichabala ndachilongo ndichiti zimene zechitondai kumbo kwako ndakauya here kuzokubvisira zvinhu zvaida kukuuraya mna kuzoe nandire ndichiti mawa chibamverero achiti mshura mawa tifike kumene kusike sikari mutombo ndichaona ndingaite sei ndigone kuuya kumba kwako ndigone kukubatsira wasinzawo ndikaipeopo kugijima ikankhanu manja uthandize nyaya yako ise maoko mangu uyu nyaya yake ichabuda pasocial media nekuti haina kumira zvakanaka mazvinza ndimuzvenzo chawa mzukuru wanga nandire kupuwa dzide nayo nenatamba handisi kutaura newe zvakawanda asi kumba kwako ndinofanira kutoya ndini kuzobvisa zvinhu izvozvo wasinza iwepo ndakukata ntare yanga nachiti mfiti mangu amene udaikaona apo mishonga wakabata wakaiona ndakapuwa nomukumara kare kuma-1960 akuika muntu wazidaya kuposa mapiwa mishonga 1960 munhu akakupai mishonga ndokupi ndokumalawi ndokumalawi malawi muhamadi musa muhamadi aimba kana chipinda cheche yake aimba achiti muhamadi cheche yake iwo unobva kulilongwe nada umenewo nyabe wamika mangu munhu akakupa mishonga aibva kulilongwe handizivi kuti ndaikuti kumalawi ya okay sadi mseti zvakanaka gara ako pasi muzukuru imwepo ine nta nunkoza manake inini mese makamira apa ndakakutarisai ndobata waro yese iri panapa kana ndongoita zvezvavanhu vangu chete Dabza wangu wadazificha mnyumba mene machitaka kwa bwera midrado na ntre siku mene kwa nati. Nozeta mwa zinjo no wanda akubuda pa social media. Asa tinakumboshata ndiri kana siyada kubuda usikuda ndiri.
ya lero nakhani ya upeza pasipejo panga so pamena nhasi ndine nyaya hombe yekuti nyaya yekundinetsa pagirazi pangu kana kundibatsire kundinetsa nditi nana nduna kumeneko kuna nkhani alifuna kuvoya lero weka wasasakani pakumeneko achiti para pambondombo ndine naurwa hombe asi naurwa kupesera kwaine chazadza vanhu vakawanda nekuda kokuti kuti ipere ndaona nzvimbo ine dambudziko rakakurisa ndizvo kumeneko yaBeatrice ndakata vampiti wopo waidata club ya satanism ya kukonza kuja vantu ya chiyani zidege yachai ndakatadza nzvimbo inonzi Beatrice inzvimbo yandakangoonawo ndegawo kuti inzvimbo ine satanism yakawandisa ndizvona izvo ine varoyi vakawandisa pane zvakawandisa zvirimo mukati mekurarama kukuitika nditi isipeza so idachita so Beatrice kumene kuna mpiti so adakonza chito ibosi wanga wampiti kumene kuna tap akachita shiti Beatrice ndakaitarisa yakakomberedzwa nemaroyi nevesatanism asi ndakatarisa kuti vanhu vazhinji vapakati pekungojoinisa wasatanism zvakanyanyisa ndizvona wanga walizwa nime nangalo arati ndikoza chita jarepo rachiti jebati upo ande nasi anonzi Gerald ndiani Ribon. panali kampi andetana makuti yakunokuyo Gerald Philip Philip ndiani bwera yemese dawa naratati Philip wacha wabona wabva kupiyo Philip Sanctuary Farm. Richard kuchi Sanctuary Farm, Beatrice. Sanctuary Farm Beatrice zvakanaka muzukuru iwewe uri chii kune munhu iwepo Philipi kumene vajeda valachiti natamo ndimene yachita chwaliti mufedede iwewe Philipi zvikutaura sabhuku izvi ndezvechokwadi here kuti ava ndi sabhuku vako uye unobva mudunhu ravo wondiudza kuti mambo wako ndiani zvekare ichokwadi ndi sabhuku wangu andogara mudunhu make chifu wangu ndi mambo Sege twala life and yakimu chipamveneza zvakanaka muzukuru wangu anditika da kuti titaurirane chokwadi ndizvo naye iwepo Philipi numboya montani kupeza kuti zidachitika kumeneko nusola tamo yaita ya malembo kumana ashiti ndakakutarisa iwewe Philipi uri muzukuru wangu asi une nyaya dzakawanda nditika dzandoda tikurukure newe ndidzimwe dzauchanditaurira wega kuti tigone kukusunungura mukati kuti ugone kurarama nevamwe zvakanaka Gerald wachilongoona nalita iwepo chimalemo buwani mkamba wachita atiu shavi alright iwewe Gerald naPhilipi pane zvandiri kutaura ndoda kuti tibatsirane kusanganisira kubva kuna Philipi naGerald nakalwalatisola chiti imene yamale mukuzvinza imene achiti nakalwalati nchova ndisini yamawe iwewe Gerald ndomira Philipo Philip ndanivi nkomo ine yachiti imeneyo ndabike ya maketa uyu mwana wako unogara naye zvechokwadi muvillage here urikupeza mayako zvechokwadi nintu kuti mwana wako unogara naye muvillage Gerald Sege soketa kungachito ndimene nachite gosheni zakavu indamiya kapo iwewe Gerald mudzimai wako ari kupi imbai ari pano imbai uya wariza nime nakalwalati imene achitira tiakako achiti tusi kozi iwewe imbai Gerald unozviziva here kuti murume wako uye makabereka vana mese pamenewo makabereka vana ngani 4 akalapada na uzbe wapuna nkumu achiwombo nkupu dambudziko riri pano murume wako unoriziva here kana kuti urizive nkalamera ataivo achita umene wachita kiabi unongonzwa nevanhu chete chete kuti achitaura kuti Gerald anodai nambire yalero imeneyo ndi mukada ini nhasi uyu ndamubata kuti muroyi ipala pambo ndombo mpi umeneyo saupuwa wandu sinambere asi uroyi wake hakusi kuda kwake uroyi wakabvira ari mudiki unzwisisa ka asi uroyi uri kunana baba vake unzwisisa
udaikiwa mtotozo wanywa maso achita mung'ono akapiwa uroyi ari mudiki kuzosvikawo abatira mwe wesatanism munzvimbo irikutenderera nandire kungona maso arakona nandire achita asipupa so asipupa ndikapenda chinadisa akazi nyaya yake hombe ndeyekuti anogondwa watuluka wakatemererwa nyora munyama dzake ana chitambo kana chii akatemererwa munyama dzake ntumbi yake so tabinji nyama dzake dzakagadzirwa kuti chero kada kungouya kumba kwako usiku anogona kutomborara newe munandimba kunzizisa nangarwara ndichite yomene obvuwa mgumu wangu wachita isani ndikuda kuti ushu ataure ega maererano nezvaanorota nekusangana nazvo nezvaanoziva kunzizisa ntaa ine ndimukatayama napasi pe vamene adayika vampeza isistiri kaligi achi ndisati ndakuisai pagirazi vamwe wese kuti muzoona kuti zvakamira sei asi nhauro wahombe ndeyekuti uyu anofanira kureurura mwamba anzizisa kambani musoto iwepo mamutera zvakanaka muzukuru wangu jera kuti ndoda kuti uteere zvandinotaura mene ndimufanaisa wangu ndikodi iwe unoroya uroye ndinoroya sei ndimukobedi mwangu amene wale zvakanaka muzukuru wangu ndoda kukuudza munhu akakuita tuite muroyi zvakanaka sei ndiserewenemo ndimenewo mukobedi waita ndondo wamemai ndikuona kuti iwe baba vako naamai vako ndakavatarisa nhasuno handisi kugona kuona vale vapenyu chocho ichokwadi wakafa vamenewo vachita vafiriseka kumadindi vachita ndikapenda achita mugombo asi ndavaona vanhu vari kumakuva vakafa kudaro but ndaona baba vako vane hama dzavo asi muhama dzavo mamune varoyi imomo vavairoya navo chocho ichokwadi yachiti iwepo lero nusora teku ichiti iwepo lero kukatamana nawo mina imene chakuita ndakatarisa nhasi unowu yo kusiyirana kana baba vako nevaning'ina ndizvo ka ndidika ndiri kuona munhu ane zita rinonzi hanzi hendii itadika hendrik chichi handiti andika handrik ndiani wako ndibaba vanguru ari kupi handrik vakafa kare wachita ndumbi ane mutaji wakafa ukanga uri mupenyu here kana vakanga vari baba vako vanga uri vapenyu here pavakafa pavakafa baba vangu vanga atofa kare rindi muchawatiseto iwe unowaziva ndinowaziva muchowo warachita no ilaiki kana uchivaziva ivavo nababa vako vanga ri muhombe ndiani baba vangu ndivo vanga vari vadiki ivo vanga vari mukuru mumba mavo vakazvarwa vari 4 pa4 wavo 3 vakafa vakasara vamukuru wenumber 2 kuna 100 vakafa handrik akafa iwe wakura here kana wanga uri mudiki ndanga ndakura ndakuma-form 1 ilangu soni iwepo yekwa yauchiti sumai unoziva here kuti ivavo handrik wandi kutaura ndiyakakukanganisa uri mudiki kukupa uroyi ipapo ndopatendera nekuda kwokuti ndazorangarira zuva ranhasi ndiri panapa kuti vaindida zvakanyanya ndiri kumusha kumhondoroko ndiri kuma-grade 1 grade 2 vaitoti vamwe endai kumombe ini ndotosara ndiinawo pamba asi ndaitozonzvenga pamba ndakuenda kupi ndakuenda kutero kune vamwe kumombe munhu iyeyo akakukanganisa uyo akatanga kuroya ari mudiki ndizvona here waita ng'ono so mbobo wake udachita mvuka mama akatanga kukura mboro usiku zvakanyanyisa mbobo wake chita zinabii kutana mangu nhengo yake yechirume yakatanga kukura ari mudiki zvakanyanya usiku umenewo aita womu ukana mango relation set ndikapo akatanga kurara nevakadzi vevanhu kuita sei ari mudiki kusvika paasvika zamangwara zaribe kuchita bwino adasensa ntumbi yake so ali muntu bwino so adakunisana mamika mushonga uyu haana chikwambo uyu kana chida kubvisa wamba kwake asi mushonga wakaiswa munyama dzake akatemererwa usiku akarara ndizvona wanachikanda walako so achiti mbobho wake udasukuma so adachinda sisi wake ankazi wamsta imene adakhala yavijedi yapopo Filipi ekai yani kumuona kudai akarara nevanhu vakawanda hama dzake ndizvona here
kusvika kuvatolwa vasena kukama naye kusvika nhasi uri muvhireji resabhuku Philip ava handitika ane vanhu vakarara nawo vokutoti tichavataura nemazita ndizvona ingana vainini mukomo yachita paula ukadini maena ashayisisi akagara kuchegutu akarara nevadzimai vakawanda achitora mapende evanhu usiku ndoda tomubvudza tikunyepere amapostori avachitani wadagoka zimenezi zidachita so mapostori ayo kajohani masowe aizviti mapostori vaye ndo vaida namaiveruwadzano kurara navo ivavo mapostori anditi vakajohani masowe ndo vaida kurara navo ivavo zvakanyanya ova ndikunyepere muziku musikunyepa zenu so kwakweva kudivi ko vanhu kuchegutu vakarara navo anditika uchitora mapendi avo mungarangarira tangani ipapo vakatowanda nekuti ndaitorota ndichitonge ndinotone vakadzi vaitondidedza ende vaitondinetsa ndotombonda kuramba pamwe pacho ndotomanikidza kuti dai nangoenda iwepo mpepo wako wabwera so upeza so manje yako so asikata nyika ya umeneo mama ukoona uimbayo sisi wako iwepo upeza alipamene pa fidia na sisi wako Eunice Elisha Eunice uyapa inna upeza yachita nyika idafanana na mtodo wanga so nyika yako iwepo one come ukoona Eunice ndakatasa chimbo yangu anditika bhurugwa Eunice unongotitola here usiku ukagara nalo ukarara nalo ndakaritora seni rachita so munyamado murachiti and break break chikwadi seni unam unyepere sadi mseti auna ya meno ya kala ya sikazi yachita shop murachiti white ya meno bhurugwa rako rakashaya risire white zvakanaka kabi mchona so kana ndakutenga itaura iti sekuru ndakutenga ndakutenga aiwa kwete kama ni niwepo ya mani yoyo yadakupa kuna Wewe. watu wamene yapirije liseti ndoda totaure nokukumbira regesisi wako nemudzimai wako asi pandakakuchaja bhuru remombe wanupeza pasipeja panzabvuwa so iwepo ufuna chiti ukambe weka wanama wanama ndichataura handitika asi ndoda kuti iwewe utaure wega nekukumbira regere kuna sisi wako avo pandakakuchaja mombe yeye kuti ufana kutsvaga bhuru ndichajiwa muarea yauri chaurayiwa mombe iyoyo ndichizoazokusunungura pane vanhu kuti ndozvawaita muarea uchaga mombe hombe bhuru robayiwa vhireji rese yoita se yoja wosunungurwa pane vanhu vese kuti vanhu vachiziva kuti shaverera wainyenga vakadzi vavanhu vanasikana maanda izvi zvese zvakapera wamba wadzwisisa so kamba siite simalize nataka kumbira regere sisi wako maana nezvawakaita zvokuwanyenga ndakaita tenda naseku vaita kuti tizive zvinhu izvi nekuuya kuzotipisawo urwere Kaurisa ihwohwo kuti nzuri. upere nekuzvikudza nekuzvitenda chaizvo makaitai ndokudzawo nevevhireji ndinovatenda zvikuru kuti nebasa ramakabata ndinoritenda maita kuti mundisunungurewo neniwo handisina chandandichiziva dzimweni dzenguva ndozvazvichidzudza nekutambudza mukati memba yangu maita henyu mandisunungura ndigone kurarama zvakanaka mukati memba yangu namamu so kuligokhala zvakanaka muzukuru wangu Susan ari Susan ari kucheka tinodiya tana makala chidi kusunodiyanumzira sinodia handimuziye Nanzi hapana ndiko. hana ari Zvakanaka. muzita here rikagona kuziva inandira ya makomu iwepo ndipeza ya manika bhurugwa rasuzeni wakalitora hauna pende rake pende remukati chipfeko chemukati chasuzeni wakachitora kana hauna ndakachitora ndiri kucheka wakachitora uri kuchekuti kamani bwinobwino yopo Zvakanaka. sitara yangu banje nyatsautsanangura apa wakachitora waimbogara kuchegutu here kana kuti chii chakaitika kuti uritore uri kuchegutu wakabva kwakugara uchienda kuchegutu unoritora here kana kuti wakalitora uri kuchegutu ndakaritora ndichigara kuchegutu ikoko pane makore andandiri ikoko 2005 2006 2007 na2008 4 years dzese idzo ndai ndiri kuchegutu ndakazouya kunoku 2009 Musorese. Ndada kubvunza kuti vaitora sei mabhurugwa aya mapenda aya iye mukoma tawo achita bwino kamani inamo zvakanaka kamani inamo ilaise achita la izvi aizvitora nokuda kwokuti uyu muroyi shava rake ndireuroyi ranga rakatitemberwa pakurara nevakadzi usiku mama funa chiti eka apumamwa chitati ine Uyega. siatalabu se imeneyi Aiti. asikanisa zawani ichani
achana mapapa aiti akarara nemudzimai usiku ndizvonaika akarara naye obva atakura pendi rake usiku iwowo zvegondo atuluka zvezve zvokuti wakarara nemunhu yakusara nemunyama mafiga bwino so aurika pagangeni wakuchaya kumubhobho wake so nimunama akaona mukadzi chero zvaari izvozvo akaona mukadzi akanaka aingofunga zita rake nemagaro emukadzi iyeyo omutanga kutoita bonyora hama maoko lero so alibe kugona sipeza matako ya zukuru wanga yachiani yasimeni so lero na mbidi yake yakutolara baba achichiva vazukuru vese vakaona nemagaro yakanaka yachita sei so bana so nyika zimenezo ndinyanji nchalamo site zikuya maseti so nyika ino yezimbabwe yanogara muzukuru wangu hakusi kuda kwake but zvakakonzereswaona nehama dzake ndizvonai asi tiri kudzidzawo taida kumubvunzawo kuti paaita achizobata bhurugwa asina ega wainakirwa nebhurugwa iroro kamba wera padhuze zvaitoitika ipapo ndaitoona sendine mukadzi panguva iyoyo kamba bwino zototi zvandotoita ndine mukadzi ndo zvandangoita futi ndine bhurugwa iroro. Saka pane nguva here yamaimbokungurawo mega imi kuti zvandiri kuita hazvisi right kana kuti anga ari manake mazuva ese maitozvisuwa ipapo ka hapana pandaimbokungura zvaitondinetsawo aitoda kutotiwo sezvo izvozvi zvavakaita vemusha kutondiunza kunoko ka ndiri kutotenda zvikuru nekuda kwokuti matambudziko iwaya ndasingakwanise kuwapedza ndega ndaitona nechishuwiri chekuti dai ndatozvisiya asi ndaitoshaya kuti ndozvipedza sei. Saka vekumusha vazobatana sei kuti muzouya panapa chii chaitika kuti musvike pasekuru? Chakaitika kumusha kuti vauye ndechekuti pane mudzimai mumwe munext door wangu wandakagandurana naye minda anotsvagawo huni musango rangu mumunda mangu inini saka inini kwandandakarasira zvinhu izvi iwepo unama uribe kutaya udaficha uchiti wepo nkhani zako zikulito lagona ufika chaya bonyera meneko bwa bwino unanama ndakuika ntolo hanzo kataura zvakanaka usingani zvenge asi kana chida ndikusandutse ndakakisira tsvimbo yangu kusandutsa kuita muroyi wacho ayo ndinototore zvakanaka iwepo datudataye manika iwepo udaficha yakanga iritori nzvimbo yandaito kuchengetera zvinhu izvozvo wakubhuya bwino samamungu wakutaura chokwadi murume manje umeneko wabhuya maoko kuti manje umeneko kaona chokwadi. Saka sekuru havasi kunyepa kazvautaura. Sekuru havasi kunyepa. Ndoda kwokuti ndaitotiwo kana nerimwe rezuva ndafunga ndotendawo panzvimbo iyoyo ndononyenga mabhurugwa waese mukadzi. Anga amangani mabhurugwa? Nandire adamgaya machaiti. Mabhurugwa yakawandisa. Nadamanda torai mabhurugwa achewe. Muda chance yakara maninga. Mabra. Pesa lezani. Torai zveto. Masketi. Saka mabra maya aita sei? Ya ndaitowapfeka totoaona semazamu. Maiwe zvavo. Kamwichoona atako. Nyaya dzinosvika mukurarama vanhu hakuna. Yabwera manika, iwe bwereza manika wapo. Gawe mabhurana mapenduko. Philip, uluka mupeze mchondezo wa manika, ubwere, ulumene abwera. Mabhurugwa ngawe. Mumwe mubvunzo. Tine mubvunzo pamusoro. Tanga tida kubvunza kuna baba kuti saka bonde kana kuti bota nemudzimai wavo ranga richiri kunakidza here kana kuti riya remabhurugwa ndo ranga rakunakidza. Hanzi mainakirwa nebonde remurume nemukadzi here kana kuti mainakirwa nebonde remudzimai wenyu? Remudzimai kwangu atokushoma. Ranga risinganakidzi. Asi zvemushonga ndo zvanyatsa kunakidza. Nangalwara tongonzwa muropo mangu osheni. Plaka vu amwini choni kapiana yapo. Sunungurapo. Itadi zvipfeko zvevanhu vese vari imomo. Imene usikamba weka usiti imene. Uyitaura uchidati bhurugwa iri ndiranenge. Yakasiswanga imeneyi yakamkazi ka Filipi imene yakamkazi wapo. Kamba bhurugwa yako tone vanhu vakatorera usiku vese. Ngungu gairire. Ngoma nembira. Matako. Vari kubhitirisi motarisawo kuti hapana bhurugwa rako here. Pressure na pressure salipo ile bana. Anani ana mama?
Avapo wazukuru wangu avapo. Okay, singorera ngacho. Ndikambe. Ndaida kuapa mabhurugwa yawo peshe na pressure zirapa mabhurugwa yawo. Sopano le. Nasa ndiri. Saka yo Gerald. Ibosi na ibosi. Iwewe udati imene ndi amwena ndinakunyika ntodo ya lero chake. iwo wakanyepa ndinotora mabhurugwa yawo anapa utaura mazita evanhu vese vari apa kuti mabhurugwa yawo ndanani Wakata muchinjausi checha wakapo. rakatora muchinjausi Rakata mubathroom rakatora bedroom kamba weka bwino bwino. taura wega vanotadza izvozvo ndobva ndakusandutsa kuita muroi wacho izvozvo mabhurugwa akatora evanhu vechechi vekujohani masowe taura Right. Utanga nezvemudzimai wangu. Jabini. kana zvemudzimai wako aiwa basimudza Kuibeindwa daika kumene kuliko kamba kuti imene daika ku unotaura izvi ndezvemudzimai wangu mozvese pasaiti mudzimai wako taura ngataura mudzimai wangu mbomirai madhara madzimai ndezvenyere manga muchizviziva kuti hazvipo here hazvipo makangozvishaya mumba mzukuranga gubika ntima imba mzukuranga wanga. sununguka mwoyo wangu mzukuru Bwera padhuza. yapadhuza Kamba bwino bwino gubika ntima ndikutandize. nyatsautaura kuchemisa kuti zvipfeko zvako izvi kana waizviziva utaura kuti waizviziva anditika zvakashayika masikati here kana kuti usiku zvinhu izvi zvakashayika usiku imosere Sketi ati. Sketi yawepo. sketi yako here Wapesera ili kuipeza pa nyumba. wakapesera lino kuiona sketi makole gore Uyati kupona? yane 2 years usingaione Uyati kupona? iwe waiti iri kupi sketi Imene akuzi? uyo akakudza Kata. bata Imene? iyi sketi yako imosi futa ndi Shabwino. Za mkazi wako mpase. Zvomkazi wako mupe. Village wamba. Zvano village. Punza bhuru na mashata imene andakamba inango. ndosaka ndati unofana kubaya mombe bhuru risina kutenwa vanhu village vese voungana poitawo mabiko vanhu voja zato vasunungura ivo vanyenga Eza basinyama. mira wo Ndati? ndiyako isketi mzukuru Daidziwa. unoziya washaya gori ripi mirai mudhara zvane nguva Mzukuranga liti wepo kupeza. wane nguva yakareba se usingaioni sketi 6 months oradande Ndimwepo. nyararaiko Kamba jani. yenyu futi ande tora zvinhu zvakana vano aitenga zvinhu izvi ndiani dzenyu hembe idzodzi maitenga mese Okay, zi, ima. mira Iwepo mkazi umenewo waikazi kabili kuna munya kumbe ulibe kuika lero so afibia yake wachiti ndikampena na atamu. iwe kumudzimai uko wakabvisa mari here ukaloora here kuratidza kuti wakabvisa mari kuti waloora mudzimai uyu chero kuti ukaushandisa usiku chero masikati Ndina kubvisa mari se. Chabu. zvakanaka Kubvuza zikuru anga nchitira mawa. kungobvunza kuitira mangwana Ndikampena na adeso. kurati visa yako iri Izayo. mudzimai wardrobe mosi So zikuru anga adapfeka zikorobo so wamba. Imene zaulika na mamuna ndiyatapa. muzukuru wangu anga akupfeka zvikorobo murume atakura hembe aenda nadzo kwaanoenda nadzo kunoshereketo ndizvo naye Viji maina short. Okay, Isa. nanda. Ita. Daidziwa. unoisiya Okay. Zaikala kupona hembe zimenezi. hembe dzaigara kupiwa Gerard, Yadzigadzika musango. chabwino. wadzipezesa musango zvakanaka andi Pesant. ratidza vanhu Za mkazi za mara. zvapera zvongazi Zati. Adadziwa Gerard. ibla irango iri mudzimai riredi makarasinya Gerard mine. ndirani
Mudaidzira nyoko. Munosiya. Mudaigura kupona umbale. Makalicheka kukumbale. Pesa vanagura mbale. Pesa zokwenda wake zosvika kumene kasi. Gura zimenezi. Right. Right? Ili ndani? Nependi lipi? Karasini. Na wombi. Ready. Okay. Nika ya wombi. Nyika ya oma. Madzi so kutaza kunaya so bwino bwino. Mvura kutadza, uona mvura kutadza kunaya kwairikita. Akashani so. Kaisano. Kana mvura ino Manga naseya. kabwera. Mvura ngauya. Wazimu wachikaranga walipofuna tuvi imene. Vatsimu chikalanga awade. Vakachaminuka na mbuya ne anda na kaguwi wana mtoto walipofuna tuvi imene isajisi. Anakaguwa na mbwene anda afale zvinizvi. Halitika? Chago. Zvakanaka. Pesanto. Sankazi wako kupera uze wantu ya meneo ndaka. Yadzimai wangu. Para pamodongo shuwa. Yati nani? Ndirani? Makunetsana. Iyo ndirani? Ndirani yadzimai wangu. Ndiradzimai yako. Ika pamene. Sap. Ibodziwa limene. Wasuziwa. Pamene apa nada wika nkazi lanza nkazi yeseka. Ndidazitenga za mpesa matamba. Village so wamba walibe kwa nchakamba. Ana precious, ana patience zvinhu zvavo zviri Ndakavu. Onde? Derati. Kumaidi kongozvinyengera zviri mumba zvemukadzi wenyu. Atichani? Taiti sei aitora izvi zvemukadzi wake oenda nazvo kusango onozvinyengera ikoko pane kuti anyengere mumba. Ndizo zinachita mfiti. Ishavi rangu rachiro ranga ratonibata. Naika. Saka zvese ndezvei. Nada mukunama. Aiwa, hanzi. Zibe zankazi zezezi. Hazvo zvemukadzi chete. Iwepo sikamba wega. Wamba. Sumudza zvinhu avaitaura varidzawo zvene. Zimenezi zauluka kunyumba kwa dachoka umene mundipezese vantu. Ananika yake alipopeza. Ruka ndirani? Libena mkazi wake. Nada. Asi mukadzi wako. Nada akunama. Ikapa. Sawa. Ikapa. Shauri lako liwepo lisabuza timene waitata mchinjausi. Shave rako richazonditaurira kuti wewe wakazvibata sei zvinhu zvati. Nada. Namira nkazi wepo. Kunyepera nkazi. Namira nkazi wepo. Kama wepo wepo. Uyadzia. Ndiye mwana wangu. Wako yuko. Ndiye mwana wako. Wera. Uya. Wera kata. Iyo bata. Yakashaikwa Tsara. Ndiati. Ndiye mwana wangu. Ndiani? Anova akana uyu muningina wangu. Ava ndi baba vake. Saka iyi ndiye mwana wangu. Yakashaikwa Kara achikuenda kuchikoro. Waprofita walipo Zvakanaka. Waprofita kana dzakuzviona. Maprofita vanonyepa vaitata. Zvakanaka. Iyo ndo Evanice. Indonzi Tenda. Bwana Evanice ndiani wako? Vanonzi. Tete. yako nika lipapona. Evanice mapende yako ali baba. Nazesa wantu nika. Site zimalize njito. Waliza wanu. Soketa wako ngacho. Nikatero na jenga. Isa. Takwenda kuna Precious Masuku. Aliponi. Precious aru. Wera. Ari ku South Africa. Kamba Gerard. Ndiye Precious. Bomera urasa. Bata wadanga. Philip. Precious adakuza ita alipopeza mene. Precious akambokudza nezvekuti akashasika ite. Vanhu vamushaingoti mushasino. Ina vampara pamudombo udachite nasochi. Zvakanaka ukalinyenga kangani? Mundu washo. Skita iti ukarara naye kangani?
akakawanda zipesa mafiki aka precious so wakatasa magaro ya precious ati wega so ita nduma na atako aina ake precious kana ngasikanake vese vaina Pornography. isapendera precious apa ainaka zimwepo kama chani ndiya precious ndiya precious ima zvakanaka iwepo zichinda shauri yako labwera zidachita ntapitapi za mkazi wako na za precious za wamwe zidabwera ndadziwa zidachita ntapitapi iwepo pamene apa za precious na umenewo sport iwewe pawairara na precious nemudzimai wako munhu aikuitira ndi precious iri kana nemudzimai wako vese zvanga zvakangu nada panyama apa pamakwara yako ipo shauri yako pamushonga yako iwewe munhu aikunakira pamushonga wako ndi precious iri kana mudzimai wako vese vane hembe akunama iwepo umene adazhura weso iwe precious precious aidarika udachinda kahopo iwepo precious wakamenyenga hembe dzake kawanda wamba na ndikunama ine ndikunyemba hamusi kunyeva kampion chosa uza vantu manika uza vanhu precious adamufuna umenewo ntako gazikafu Asi vanhu vakafanana na Precious iwe maitombovasvitsawo shoko here. nada adafikisa kudhara manika amene pene ndira precious kuti ha so bona ndinama chiti precious ndiachita tap tap kushweka mwe sasa ndakuudza kuti iwe precious aikunakira yoreka vanhu vese sekunipikisa ikapo pesa vantu nada pule kupera uda wamwe adadziya wepo sekuru zviri panapa ndezvokutika taura ndiri kufamba nezvinhu zvemunhu one by one svika zvaita sei zvapera panapa nekuti ndikatora chemumwe ndikaisa apa ndinozokanganisika saka papfungwa yanei ndinaye panguva yanei ichizvisarudza panapa ndo pande ichitoziva kuti ichi ndechanhingi ichi ndechanhingi taura ndechaprecious Na Precious ainaka sure. ari kuriwo precious kuna vantu vadaziva kuchaya mudati chani fonda fonda kana ufara chaya fonda imai pakufika pambala pandombo imai pesa vantu Iyo buraira. yati ndiya ngatosara pasa zvakanaka mirei makadaro mini mudonyi unachita mako ndikutuma apa tine vanhu vakawanda like ana suzeni anditika vanatuma wameneyo ndikusochi setu ana suzeni vakatora zvinhu zvavo ndinonyepera muzukuru kuti vakatora zvinhu zvasuzeni aiwa musi kunyeva pana lefa ndiyakinisa mona uyu dare rake ndicharipedzisira kana achinge atenga bhuru remombe richadyiwa muvhireji rake raakugara kubhiririsu munamba panzisisa parasura nyora zintumbi yake na shawe limenero chite fijori sise josa sapa ndichizomubvisa nyora dzake toita like bira ndicharidzira ngoma vanhu achiziziva vamwana nemapende avo apa vachizotora vega chiti zikambe zidenge na tire ndingarambe ndichitaura kana kuramba ndikudza zvipfeko zvakawanda handizvoka mwava uyu arabviswa shavera akaiswa nababa vake unamvera dzikuranga kunzisiza akalapada ana uyu ndaida kokuratidzai kuti kune vanhu vanotora zvipfeko zvevanhu usiku makarara zvichishereketwa imi muchizoshaya mabasa nekuita munyama kumabasa mfiti ulipo mfiti wakuchiti muntu adachita mfiti na nyanga na nyoka na chiyani iwepo ntumbi yako so udavuka so udagona usikonza nchito za mfiti kuna uroyi usinga chawakaromba kana nyoka kana chii asi uroyi wo uri munyama dzako zvekuti unoona ikaenda kumba kwamunhu wakarara naye achiita munyama vachishaya mabasa vachitadza kuroorwa handizvonai zvakafanana na Gerald mamba wanzisiza alibe chindu chidakatikana manja umeneu mfiti wake so ananyabeza kudhara vaichisa mamba kuchisa muntu so nantre tumbai nantre funa chuti mtanize iniga isusu kudhara tataiziva ndechekuti n'anga dzekare kare pasi chigare ndizvonai dzai dzakabata vanhu vanenge ava vainzi ngavapiswe but mazuva ano hazvichatenderwa Mozambique vanga umene kusidachisa mfiti kuri kumozambiki undopisiwa kaizvezvi zvandikutaura izvi utonzi uyu mupise uyu so ine ndipo ntima uchiti muntu abaiwe sikufuna kuchosa chinamupa nkhani zakuchiti akate zamanika yavantu azichinda ilarama ngakopa ini ndoda kubvisa shave riri mari rinoita kuti arare nevakadzi vevanhu nokurara nevana vadiki achivavhura usikana vasati vasvika mazera ndozvishavira ndoda kubvisa mani
mali nezvekutora zvipfeko zvevanhu usiku ndizvo naye ikajuli zimene zipamene saka zvinhu zvese apa wakumeneko wazazikata weka ichalama kaki gadzira imese apa patichauya ikoko izvi zvikusara pano pandichauya ikoko ndichauya nazvo mumwe nemumwe muvhireji auya zononga mapende yake aya ndizvo naye vanmusora mulapa tadi kuolachita kalapapa ndinoda kukubatsirai kuti zvinhu zvitifambire mune zvakanaka ndizvo naika Philip iwepo ulibe kugona sona muracha na komiti yako so village ndakakutarisayo hamusi kurara nekomiti yako village Chiyani changokushedzemase muri muzi panapa wetu. nekomiti wacho imene watako wandoda kuti mubatane nevanhu vanoda kutaura mazita panapa imalinya yamo Tine yaru. tinei nachausi chausi uyapo timi belani tiri vanhu inda mwiseji mwepo ndachinibuya mwene kochite chimbabazi natako izvizvi ndoda kuti tizviite nemazvo uyu ngaanotsvaka bhuru remombe yanditika moungana sevhileji ndikuya ikoko walipeza imwepo bwaya litinta iwepo Philipi wamba Iwe na Philip. umenewo Gerard wamba naiwe gerald wantu wabwere wopo wamba ndithandiza sichita ndikampya ajora ndoda kuti imimi kana bhuru remombe rawanika moronga meeting yenyu moya kuno kuno kudzai zuva rikuluuraya ndizvoka vanhu vese muvhileji Na meeting yake imene- chikafu media ndikuya nayo futi ndizvona kuchitira vantu vabhitisa vaclub yavamfiti yamasatanisi navantu vanakata zikwambo ndizo zindofa kuitira kuti vanhu vabhitirisi vakasatanism nevakabata zvikwambo anditika ndoda kuti musi wowo tiparadze uroyi hwese upere mubhitirisi dako kusunungurai munzvimbo iyoyo ndizvonaye ndabwera mene munibogwera Gerard kupera ndisakuzai vamfiti imi zvakanaka kwandikaswera gerald chete nevaroyi funa ikoko zuva rese so Ndikuya nawo. ndikumeneko so chonesa Zuva zuva rese rese ndikumeneko so ndikufanira ndiko. nada unipeza usidadi ndikumeneko sikatafiti so iwepo ndikampyana iwepo ndikampyana vachita change makwasandusa so mfiti akipi musi wowo handisi kudzirana gerald chete kana makaungana vhireji vese nekubva kuseni 6 o'clock zekuseni kusvika na4 ndichibata vanhu ndichisandutsa kuita varoyi vacho ikoko kuchaita kashura rakakura ndizvonaye ukarumanja iwepo Gerardo mchite nikutandize na iwepo mkazi nado achita natrema mune wanga udachita chani khala bwino muna wana amenewo mtoda kuchita mudachita pamwalira ngai ana inini vazukuru yo gerald nenzimai vako mune vana 4 ndizvonaika chengetedza naye musapatsanurane ndizvoka ndikusunungurei iwo shave riri pauri ndiribvise ndakuda kuvhara matare vazukuru mufambe zvakanaka ndizvonaika murure muridzo dzai henyu sekuvadzokere mubarima nada zakusekana mawa mwamba wanyachirema mawa iwepo zanyachirema seka urema wafa musasekane iwe wakabereka chirema nhasi mangwana uchachiberekawo uyo akachibereka kare seka urema waita se wafa mwamba zikula manzi vazukuru funa kamba chani ratiji bvunzawo sekuru pabasa pedu kuti mati makubvara pabasa munombotaura kuti munotipawo chii ine chekutinyorisa ipapo imba mzikulanga ukukuita kuponi iwepo ine ndidati ndikubwera kumeneko ndikufeza zuva rese so ndikata vantu ndikudzadzisa mhanye ndiri kuya ikoko ndega nditika ndikusvera zuva ndaimira umenewo na Philip kubera chiti tiu urira katiara kuliwa hapana munhu wandatenga kuti da kuita basa iri nditika asi tikugadzirisa nzvimbo kuti ichene mwamba ndizvo budasazi achita mfiti umwe so dafika wananyambeza afika sunkata vamfiti vanachita clever adaurutsa muntu alibe into yadakata so mwamba fika uso udampeza chiti mfiti so ine ndibe kuchita funality jojo ndikate bwino so varoyi vane chitsotsi ndizvonaye vanogona kuti yochenda unoshandirwa vanogona kukambisa mhepo kuti ukasvika iwo ndounobatiwa kupi ikoko but inini ndinozviziva kuti varoyi ndotriki yavo yekubatisa mwana vasingaroyi vachivati vachi varoyi so ini ndoda kukusunungurai mese koko ndichibata ndega varoyi mazvinzoka chawazikulanga muine zuva rakanaka mvungu ndaikale dzaito ndiende zvangu ona dande ndikavuka dande
baba tinokuchingamizai pano paSly Media TV. Tingadawo kutanga nekuziva zita renyu kwamabva muzora rasi. Ya, ini ndoitwa zita rangu ndoitwa Xavier Sibanda. Ndinobva kuSanctuary Beatrice. Ndiri secretary womusha committee of service. Alright. Ko baba mukatitsanangurirawo kuti chii chakusvidzai mukati medare nhasi rasekuru Bunzamukombe? Chekutanga ndechekuti chaita kuti tisvike kunoku inhau yenhamo nemadzidzo evillage. Mushure monge mudzimai wangu nemuzukuru wangu vakasangana nezvipfeko mudondo vachibva vaudza sabhuku kuti pane zvipfeko zvataona. Ivo vaitaura vachiti vakashayiwa futi zvipfeko zvavo mudzimai wangu nemuzukuru wangu wacho ane zvimwe zvinhu zvaonekwa zviri pano. Mataura nyaya yemadzidzo nematambudziko. Matambudziko acho angachisanganikwa nemhuri yenyu chete kana kuti nemhuri dzakawanda? Aisanganikwa nenharaunda zvaane makore zvichiitika. Ndifunga kubva kuma90 chakuchi kusvika yezvinezvi dambudziko iroro richingoitika, vanhu madzimai vachikumbiranga vasikona nhumbi dzavo, dzimwe dzacho dzichiwanika matondo, asi dzega idzi nhumbi dzaiwanika dzakatowanda zvekuti kana kuti masaga kana matatu aitodarika izvinhu zvaiwanikwa. Zvimwe zvacho zvaizonge zvichingopiswa, vanatora nhumbi dzavo vachipisa vachiita sei. Ndokuzogara pasi semusha vatabatana tikati varume toita sei, dambudziko iraramba tichiita sei richingokura. Vatakaisa musoro pamwe chete tiri ma2 village. Ndobva takanga tanzwa kuti kuno kuna sekuru Bunzamukombe vanobatsira, taivaona masocial media tichiona basa ravaita rakanaka. Saka tava tangoisa musoro pamwe chete tikati achiregai timboendawo kutsimeko kuti timbonomwa mvura tipone. Saka maona tauya pano. Zvinondaona kapanga pachita sekuru muzukuru wenyu abudawo munyaya idzi, saka muri kunzwa sei? Ya, zvinorwadza, zvinoshungurudza, asi kuti hatina zvatinokwanisa kuita sezvo munhu wacho abatwa ndisahwira wangu, ndinotorisahwira kumba kwavo kwachiko, nditorisahwirawo mukuru chaivo. Saka imimi muri kuti muri sahwira, hamuna zvamaimboona here pana sahwira sahwira kana kuda vakadzi kwacho kunongo kunonyanya? Ipapo ndisanenda mberi, pane pamwe kwekuti munhu anoratidza kuda vakadzi kafizikali kana kuti mota uyu aiva munhu akaita sei achifamba, aiva munhu aiva nemeso here kana kuti sahwira wenyu? Ya, izvozvo zvinotinetsei kuona mukukura, nekuti takakura tese zvochokwadi tichitamba tese. Sikireti dzake zhinji ndodziziva, asi sikireti ikai yakandipfuura manje. Hamuna kuziva kuti mumwe wenyu? Zvandirange asi akakudzai maidawo here kujoina apa kana kuti? Zvazvinoita manje ndezvokuti ini ndakakura ndichinamata, ndakatozvarwa kuchinamata, saka ndifunge kuti izvozvo ndaikwanisa kunge ndichizombozvibata. Kana ndaigona kutomuudza, dai ndaizviziva ndakatomuudza chasawira, daiva kunzwa kugadzira dambudziko pachine nguva isati rakura kusvika ipapo parasvika nhasi. Alright, mashoko mungadawo kutaura pamusoro pasekuru nhasi vazosunungura sekuru Bunzamukombe vasunungura village. Mashoko amungade kutaura nekuti mati muri wechinamato kai, tinoziva kuti panoitika nhau yekuti vanonamata vanoti aisa hatiendoku, avawo vachitaura zvakawanda wanda, asi minhasi murimo mudare rasekuru Bunzamukombe ende uyezve mabatsiri. Ya, chandingade kutaura, ndinoda kutenda sekuru nebasa rakanaka ravaita rinoonekwa. Uku ndokunonzi kutenda kune mabasa avo, nekuti ivo vemachechi vamukutaura nezvavavo vakatotituma tiri ziso ravo kuti tuwe tizoona kuti zviri kufamba sei, nekuti tichinzwa sekuru vachitaura
vataura kuti kana iyoyo kumachechi vari kutorwa zvipfeko zvani zvavo zvakare. Hati munongoziziva kuti n'anga haizvirape kazhinji, ndozvatoziva kana muprofita haakwanisa kuzvirapa. Asi ndoda kutenda sekuru kuti semataura avaita kuti vachatsvaga bhuru remombe, vanhu venharaunda vouya kumadiro vosunungura mhuri iyi nekuda kwedambudziko. Izvozvo ndinotozvitenda nekuti kumavhireji kwatinogara izvozvo ritori zhowezhowe kuti munhu wese haasi kugutsikana kuti ndo zviri kuitika, asi ndinofara nekuti sekuru azvibudisa pachena. Saka usawira ucharamba wakasimba here? Aiwa, usawira hauputsike nekuda kwaizvozvo, asi ndinotosimba sezvataita kuti tigadzise dambudziko ripere. Chatinoda ndechekuti dambudziko ribva rapera zvachose. Aiwa, maita basa. Tazviona kaizvi zvakazviitika mudunhu renyu. Ndaona sekuru vachikudedzai inini vachiti muchagara sekomiti. Mashoko amungadewo kutaura pamusoro pasekuru Budza Mukombe nezvaitika muzuva ranhasi? Ini sekuru Budza Mukombe vanondiitira ende munhu asingatenge vanhu zvinotaurwa nevamwe pamusha. Hamuna kutengwa here? Aiwa, hamuna kupiwa mazidhi here? Hamuna transfer yaitika? Hamuna kana ini transfer. Aiwa, furirai mberi. Aiwa, ndinotenda nebasa guru ravaita sekuru. Ndofunga inini ndini munhu anotanga kukwesedzera kuti vanhu muri kumboziva here kuna munhu akafanana nasekuru anokwanisa kupedza dambudziko rakafanana naye, nokuti ndini munhu anonyanya kutarisa Slime Media YouTube ichizoita kuti ndizoradziwa vamwe vanhu. Dambudziko iroro rakabvira kare raGerald, saka vanhu vaingogunun'unawo, saka vaizamawo paiona vamwe vauya vachidyira mari kusvikira tazosvikira pakuona kuti vasekuru ndiye munhu anokwanisa kupedza dambudziko redu. Takaisa musoro pamwe chete, tiri mavhileji maviri, takaisa musoro pamwe chete, takakwanisa kuti tiongorore kuti tokwanisa kuti tisvike sei kuna sekuru. Takatsvaga nhamba dzavo takazoona takasvika kuna sekuru. Ndaona pane nyaya yamambobvunza hangu kune mukomana abva kana pamani kuti munhu wamaionawo sei panyaya dzevasikana. Isusu ndofunga tichikura munhu mukuru kwatiri hatina kuti akambozwawo zvekunzi abatwa negirlfriend akati kana kuti awanikwa ari mumwe munhu akanga asingatomboda kunzwa nezvevasikana. Izvo ainga nevasikana vake kava aiziona, saka anga asina basa nevamwe vese. Saka isusu tinotonyanyotenda kuna sekuru nekuti tichitarisa panga pateta pakukahadzana kusawirirana muraini, nekuti vamwe vaizodzimara vasvika vataura kuti kususpekta Gerald. Saka taiwa isi kuti tipedze dambudziko vanhu vasagare vakavengana, ngatiuye kuna sekuru. Saka takazoya kunoko zvokutaura zvechokwadi zvakambotanga zvichirambika kana kuya kuno, asi sekuru takavakumbira kuti aiwa nesimba ravo ngavaite kuti vanhu ava vakwezve tikwanise kuuya abude pachokwadi ega achenurwe, ndobva azotendawo kusvikira abatsirwa urwere hwanga ainawo. Tinozvitendawo. Ndine mubvunzo ndakanangana semi muri murume, kune vamwe vanoiswa ushavi izvi, koita vari kunohutsvaga mushonga wacho. Zvamungade kutaura kune vamwe varume abiya yenyu nenhau, kosi kuna vamwe vari kutoita hwokutsvaga kuti ndoda kutsvaga mushonga yangu yanenge ndichingoita zvemubobobo yangu izvozvezvo? Inini ndotovakurudzira kuti kana vari munzira yekuenda kunohutsvaga ngavasiyane nazvo, vachicherechedzawo nedambudziko ratakatarisana naro. Gerald ane makore achizviita, asi zvazvakuda kuti achizvibvisa, asi zvazvichinetsa nekubudikidzawo yekuzoti munhu akazongotendawo kuti akabatsirwa nevhileji, ndosaka akasika kununurwa. Asi ndokurudzira kune vari kuda kuzvibata kana kuti vari kubata mishonga kuti aiwa mishonga haina kunaka, inonakidza uchiitora, zvichiita nyore achizvitora, asi kana zvauda kuti zvibviswe zvinoita dambudziko futi. Ndugu wangu, zvazviri mushamenyisi echokwadi chazokusimudzaisa. Vamwe masabhuku anogona kunzwa nyaya iyi angoti angosiyana nazvo, asi imi maita sababa mukatora nyaya iyi mukauya nayo. Imimi makamira sasabhuku, mashoko amunoda kutaura kuvhileji yenyu nokuda kwokubatsirwa kwaitwa, nokuti vamwe vanga vachiti isusu tanga takuita maproblems. Imimi sababa mashoko amungade kutaura panguva yenyu? Inini mashoko andingade kutaura panguva ndeyekuti ndiri kunzwa kufara chaizvo, nekuti dzimwe nguva varume vazhinji vanga vakutowandira kuzvipatara nekunotsvaga mapirisi aifundzwa kuti vamwe nhengo dzavo hadzishandi. Asi iri nyaya yekuti unoneteswa nezvinhu zvakadai izvi, bhozi vanhu vakadai havakwanisi kuzouya kana ivo vatangira, so vanokasikira ivo kunetesa. Saka ndinonzwa kufara chaizvo nekucheneswa kwaitwa musha. Ndonzwa kufarazve ndakaringana nemukomana iyoyo kuti abiswa urwere hwakakurisisa hwanga asingakwanisi pache zvake kuti aubvise.
nekuti chinhu chiri muropa hachibiswi nekufunga kwako iwewe, unotobatsirwa nevamwe. So ndosaka ndakaramba ndakasimba nekomiti yangu kuti chinowa varume hongu idambudziko riri kuitika mumusha, asi murume uyu ngatimubatsirei, nekuti tisairarama naye taiona kusvika kwake, kudzungaira kwake, tichiona kuti hazvisi zvega izvi, inyaya zviri paari. Ndosaka takasimba, takaramba takabatana kuti nyaya dzakadai dzisvike pana sekuru abatsirwe. Ndiri papo maiti taiona zvanga zvakuoneka here kuti atone dambudziko, ende pazvaioneka chii chamaiona kuti hazvisiri right pamunhu? Ya, chinoitika ndechekuti tinoona mararamiro ako aunenge uchiita pamusha pako. Toona kuti pamusha pake papatonetsa kugara, aigara kwaanotananga achiita basa rake kumusha achingota even kuti arime azvirimira awane chekubata adye anga asingakwanisi, nekuti anga asina ngoita anogara mumba pake, angangogara ari away nemhuri yake. Takataura kuti dambudziko rapinda pamusha uyu, asi zvisinei kana ruvengo ruchiitika inguva diki runobva rwapera. Iye kana ari semunhu anofunga achapa kutenda kwatiri musha kuti makandibatsira. Mataura nhau yekuti takazosangana sekomiti, musati masvika pasekuru Bunza Mukombe mune kwamakambofamba-fambawo here, ende kwamakafamba-famba zvaibuda here kana kuti zvaingonzi aiwa hapana chiri kubatwa panhau dzacho? Right, ndingangoti semusha hatina mbva tambofamba, but pakazita serious zvinhu izvi sekuru ndo pangu vachangobudikirawo maslai media. Saka takakasira kugara pasi matangoti kwatinongonanga bedzi kune rubatsiro rwedu ndikwasekuru, nekuti sekuru havana chete, havavharike, so handiye kuna sekuru. Hamunapiwa mombe? Aiwa, hapana tikapuwa na sekuru. Kakutera hamuna mombe? Aiwa, ndedzangu. Ndedzenyu. Aiwa, tinokutendai. Saka mashoko amungade kutaura kekupedzisira takatasana nasekuru Bunza Mukombe nebasa ravabata panguva ino? Aiwa, ndinoti Mwari ngavavatungamirire panguva ino yavari kuita basa rekuchenesa nyika. Zvirambe zvakadaro, nyika imbochena. Dzimweni dzenguva vanhu vanokwanisa kuzvishandira zviri naturari panyama dzavo, nekuti hapachine chivadhistepa. Saka ndinoti sekuru ngavaenderere mberi nekuchenesa nyika nekubisa urombwa nokungasa vamwe pakurarama. Aiwa, tinokutenda. Ukazvitaurirwa uchichera mvura kuchibhorani haungazvifunge kuti zvinoitika. Ukazvitaurirwa muchiita semakuhwa haungazvifunge kuti zveshuwa kune munhu anorarama achiita zvinhu zvakadai. Ndifunga chaona pano akomana, ende zvimwe zvacho zvinoratidza kuti zvainaiwa zviri musango, asi kamhuri yeZimbabwe murume uyu yange isiriwo mhosva yake, zvanga zvakaiswa panyama yake. Kazhinji kacho varoyi vacho vanenge vasingade, asi nenyaya yekuti mumhuri munoitika zvakawanda-wanda, murume uyu anga akapiwa uroyi uyu nababa vake zvikatanga ari mudiki. Ini chanyanyondibata ndechekuti ati iye bonde nemudzimai wake ranga rakusamunakira. Kune zita ranga richingobuda, ndofunga taona hembe dzakawanda dzaPatience, ndokuratidza kuti Patience ndiye anga mudzimai wake. Aiwa, isi Slai Media TV takuratidzai kuti aiwa zvinotoitika. Tasvika mudare rasekuru Bunza Mukombe tikaona vachibata vachimusunungura. Hanzi nyaya haisi kuperera pano, vachadzokera kumusha kuBeatrice ikoko. Vaya vaita zvemasatanism, vaya vaiuraya vamwe. Kana muri kuona garai mamhanya, nekuti sekuru Bunza Mukombe kana vachinge vasvika haurambe wakadaro une uroyi hwako. Isu seSlai Media TV tinongoti panguva ino takukusiyai, asi ndisati ndaenda musakanganwe to like, follow and subscribe. Zvakare tichikutendai nemasubscribers edu. Tanga tine campaign yatanga tichiita 300,000 subscribers. Kune vakauya, asi tiri kuti zvatakutanga mwedzi uno waJune. Aiwaka, don't forget to subscribe. Udzowo shamwari yako nezveSlai Media TV. Ndakukusiyai, ndini wenyu Pelagia. This is Yabuda TV, hakudima CV, Slai Media TV, yandispota ndiri mustreet ndazoona ndapa news ndakawandwa nemaviews. Slai Media TV mandichinjira my dreams. Slai ya Slai Media, Slai ya Slai Media, Slai ya Slai Media, Slai ya Slai Media. Kuchinja vision yemageto youth, kuchinja life yemageto youth, kutipa nzira semageto youth, kutipa gwara ramangwana rakanaka. Slai ya Slai Media.